Hi wow, kapena manyuchi. Hi wow, dago, hi wow. Hey, hi wow. Vaimbo tisapatani vapera. Hi wow. Ayekusviba yazobuda musaera. Hi wow. Kapena hachiyata kafanike faukao. Vamwe vote tikudawo vanhu voti. Hi wow. Takaenda chikoro tikapasa. Hi wow. Tikatora digiri tikachata. Hi wow. Asi kunze uku hakuna mabasa. Kungoswera takazorora setiri pasabata. Hi wow. Ndaronga musika kungwavha-ngwavha. Polisi rauya nembwa ronditi sabata. Hi wow. Ndakudya teziyata ndakashanda ndakugibhila voti wakabata-bata. Hi wow. Chine mari zvikwambo nedhiragi unotombobira vanhu kuti uwane chibhanzi. Hi wow. Apa iwe hauna kana randi ukutambura neruzivo rwakakura kudai. Hi wow. Ndabata bhondi yamiramira zvakutyisa kunge covid yendaunonatira. Hi wow. Mama vangu vanotinamatira ndine mbinga KP paAustralia. Hi wow. Haiwa ndakamhara pana Yesu kunge hangaiwa. Haiwa havanhu vakudhaiwa kabhena anogaya kupfuura mugaiwa. Haiwa ndakamhara pana Yesu kunge hangaiwa. Havanhu vakudhaiwa kabhena anogaya kupfuura mugaiwa. Hanzi uyu haachasimuka wadi kurambira Yesu pahanditimuka. Haikona kugarira museve unobayiwa hausi chaminuka. Isusu tiri hai saka iwewe kongesikai chamunongogona inyambo kana musingakwanise kuvadya mugemu haisi dhenja bamboidyai nawo. Haiwa ndakamhara pana Yesu kunge hangaiwa. Havanhu vakudhaiwa kabhena anogaya kupfuura mugaiwa. Haiwa ndakamhara pana Yesu kunge hangaiwa. Havanhu vakudhaiwa kabhena anogaya kupfuura mugaiwa.